morning Zimbabwe, mamuka sei muri Zimbabwe. Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions zita ndinoitwa Glory, you call me Tete D. Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu muzora nhasi guys, ndoda kungokutendai nehelp and assistance yamakatibetsera nayo mukatipa kuna mukoma Fari. Ndichazongoti kana ndapedza kuverenga story yekutanga then ndobva ndakupai kuti zvakafamba sei nemareceipt achona. Nditi alright, regai titange nenyaya yedu yekutanga. Everything I am going to tell you is true. I remember when I was young, around 8 to 9 years. I might not remember everything from that age, but most things I remember vividly. Ndiri mwana wekutanga mumhuri yevana 5. Tese tina ana baba vakasiyana. Zvakatangira amai pavakatiza baba vangu vaine nhumbu yemumwe murume wavanga vasangana naye kubasa. Murume uyu aiva a very popular singer. I remember my mom vachidzoka kubasa masikati mumwe musi ndokunditora takaenda kunogara kune imwe nzvimbo yaiva kure neHarare. Ipapo ndainge ndisati ndaziva zvaiitika. Takaenda kuimba yainge yakati kure. Ndipo pandakatanga kuona murume wandisingazivi achiuya kumba. Amai vangu vakati ndivati ndidedi. Ndakashaya kuti zvaifamba sei nokuti ndaiziva baba vangu vatanga tasiya. I don't think I asked questions because I was young, but I never called that man daddy zvaisabuda. Amai vangu vaisafara nazvo, vachigara vachindituka, asi handina kuita give in. Ndakatsvakirwa nzvimbo yechikoro pedyo nemba. Ndakatanga kuenda kuchikoro chitsva. Everything changed and I was confused. After some months, amai nhumbu yakakura, baba vaya vaiuya mazuva ose. I lived a sad life. I became invisible in my mother's eyes. I think vaingoziva kuti vane mwana, asi her focus was on her work, pregnancy and murume uya. Chakandishamisa ndechekuti nhumbu payakazvarwa, baba ava vakaregedza kuya kumba, zvinhu zvikatanga kuoma. We moved out of the big house tikanogara imba doko. Amai vangu vaida mwana uyu zvakanyanyisa. Ndaingove ndakaita kanhu kadoko, vaindirova kunge ndichafa. Several times vaindirova, vondidzipa, vozokaruka, ndakutadza kufema, vondisiya. Ndakaona kuti vaisada kuona chiso changu. Saka I made sure kuti I avoided ye. Ndongomirira pavanenge vandidana kuti ndiite something. Ndaenda kumba panext, ndozodzoka kumba ndakurara kungoti vasanyanya kundiona. After some years, baba vangu chaivo vakazowana pataigara ndokutanga kundiona muroad ndichibva kuchikoro. I never told mom kuti daddy vari kuuya nekuti ndaitya kurohwa. Ini ndaifara pese pandaiona baba vangu nekuti vaindiona nekunditengera zvinhu zvandaisaitirwa namai vangu. Amai vangu vakazoziva kuti baba vakuuya ndokubva tatama. My sister anga akura, saka amai looked for a job. Asi vaisauya kumba mamwe mazuva ini ndaenda kuchikoro, mwana achisara namai vepa next door. Ndaiti ndabva kuchikoro ndotora my sister kumugeza nekumupa chikafu. Kana mai vakasadzoka, ndaimuka ndogadzira kuenda kuchikoro, ndosiya mwana kuna mai vepa next door. Ndombogumbira pano, I'll continue my story. Zvekusadzoka kumba kwamai zvakaitika kwenguva yakati rebei. Kuzosvika mai vaisara nesu vasakwanisi kusara nesu. Paive nehama yaamai yaigara muraini mataigara, saka mai vakakumbira amai kuti imboita ichitidongorera. Tete zvanga zvakaoma nekuti apa amai vaigona kusasiya mari yechikafu. Saka ndakatanga kuenda kumba kweshamwari tichipiwa chikafu kana mari yekutenga muriwo. Hama iye yaiuya yotisiyira mayewo. Papera chinguva, vanhu zvakatanga kutaurika muraini. Amai vakazvinzwa, saka ndakanga ndisachabvumiri kuenda kumaraini. Ndaingosara nemwana. Amai vakatsvaka kumwe kwekusiya mwana, ndozomutora ndapedza chikoro. Amai vakazotanga kudzoka kumba, asi vaisauya vega, vaiuya nevarume. Ndaisaziva kana aive mumwe chete kana kuti vakasiyana siyana nekuti vaiuya kwadoka votibvisa pambedha torara pasi nini nemunin'ina wangu. Mumwe musi ndakarara, ndakapepuka ndanzwa chaindifamba. Pandakamuka ndakabata ndikanzwa ruri ruoko rwaindibata muviri wangu. Ndakachema, amai vakapopota kuti ndirare. Ndikavaudza zvainge zvakaitika, vakati
ndinonyepa. Ndaive ndava kutya pese pavaiuya nevanhu vavo, asi hapana zvandaita. Zvekubatwa zvakaramba zvichiitika kwenguva refu. Ndanga ndisina vekutaurira. Handina hangu kubatwa chibharo, asi handichazivi kuti zvakazopera sei. Nguva yakafamba, amai vakaita pamwe pambiri. Panguva iyi baba vangu chaivo vakatanga kuuya kuzondiona, asi apa vakanga vakuita kakuwirana namai. Pasina nguva takadzokera kunogara kumba kwababa vangu. Mwana akazvarwa, baba vakamutora semwana wavo. Upenyu hwakachinja apa ndanga ndazorora kurohwa nekubatwa uyezve kuchengeta vana. Zvisinei, baba vangu vakangokwanisa kurarama makore mashoma ndokubva vashayika. Vakabatwa chirwere, asi nguva iyi kwaisava nemapiritsi, saka havana kuwana rubatsiro. Amai vakasiya baba vachirwara neni nemunin'ina wepiri pamba, vachinogara nemumwe murume. Baba vakazoshayika mumba, apa ndaisaziva kuti upenyu hwazotanga kuoma ndaane 13 years pavakashayika. Baba vakanoradzikwa kumusha, takaenda kunogara kumba kwagogo, amai vaamai vangu. Ambuya nasekuru vainge vashayika, saka kumba kwaigara vakoma nehanzvadzi dzaamai. Yaiva imba yaisashoreka hayo. Amai vangu vaibva kumhuri yaive nani kupfuura baba, saka hama dzaamai dzaisanyatsotida, uyezve panga paine kakusawirirana pavana vanyamono. Amai vanga vasiya mwana wekupedzisira kumba uko, saka patakazoenda nemunin'ina wangu takanga tava vatatu. Amai vaiuya kuzosiya chikafu vachienda. Upenyu hwaiva nani, asi ndaishanda sedhongi. Ini ndakanga ndazviudza kuti ndotoshanda nekuti paisagarika nebopoto. Ndini ndaiwacha kubika nekutsvaira mumusha. Handaive ndega, muzukuru mukuru paitwa nevakuru kundidarika, asi vaisaita basa. Makore 2 akapfuura, amai ndokuzodzoka kumba kuzogara. Apa vakanga vane mwana wechina kubva kwemurume wavaigarisana naye. Murume uyo ainge ashayika ndokudzoka kwakaita amai. Amai havana kuita nguva ndokubva vatanga kurwara. Tete magariro pamba apa akawedzera kuuma. Ipapo ndanga ndave kuita form 3. Ndinotenda Mwari kuti ndakakwanisa kushinga nechikoro. Ndakasangana neshamwari dzaibatsira nemabhuku. Ndairarama nekunyora manotsi, ndichiita madrawings kuvamwe, especially geography, nekuti ndaizvinzwisisa. Ndaitoti ndikanyora manotsi and draw ndaiwana mari lunch nekutenga mabhuku. Fees hatichatauri. Ndakapedza nekunyora O-level nekuda kwaMwari. Amai vakarwara kwemakore 2, apa ndakanga ndakugara nehama yandakanga ndakumbira kuti ndoshanda zvangu samaid. Mari yacho vondipa nekuti vainge vanditaura kuti vaida anobatsira basa. Ndakazviitisa kakosi kangu ndokuzowana basa. Amai vakapora, asi zvakatora nguva kuti vanyatsosimba, saka ini ndaitoendesa vana kuchikoro. Amai vakazowanikwa zvakare ndokunogara kumurume wavo, vakasiya vana 3 kumba kwavo. Murume uyu aiva nemari, saka vana vaiwana chikafu. Akatanga kundibatsirawo nemafees. Kwapera makore 2, murume uyu akabva ashayika. Amai ndokudzokazve kumba, asi apa vakanga vasina mwana. Ndakatora mutoro wekubhadhara mafees uyezve kutenga chikafu. Apa amai vainge vasachaendi kubasa, vaingobata-bata. Pasina chinguva, amai vakati kumba kwavo kwaisagarika, saka vainge vakuda kutama. Amai vakatsvaka imba pedyo nebasa rangu. Ini ndaisakwanisa kugara navo nekuti ndaigara imba yekubasa, apo pataigara takati one day. Amai vakawana imba, asi ndakazonzwa vakunditi vanoda ndibhadhare rent yavo nekuti mari yavo yaisakwana. Ini semwana aida mai vake nekudawo kudiwa, ndakatanga kubhadhara rent yavo. Chikafu vaitenga havo, asi vaigara vakakumbira mari. Panguva iyi zvakanga zvakundiremera, asi ndaingoshinga. Ndaive nemukomana wangu wadaidana naye kubvira kuchikoro, asi nenyaya yebasa taive kure nakure. Mukomana uyu ndaimuda zvikuru nekuti ndiye munhu aindinzwisisa uyewo akandida ndisinganyatsoratidzike nekushayiwa. Pane musi wandakada kuzviuraya, ndakaenda kunotenga mushongo wemakonzo. Ndava kudzoka ndakasangana naye, akandibvunza kuti ndaibvepi. Ndakadzamba-dzamba, asi akaona ndakabata mushonga uya, akazviziva kuti ndaida kuitei nawo nekuti kaisava kekutanga kuedza kuita izvi. He told me out of it and ndakamuteerera. Mukomana wangu aive wezera rangu, iyezve anga ari kuuniversity, saka aisakwanisa kundibatsira financially. Vasikana vandaigara navo vaiita zvemadhara ende vaichengetwa. Vaigara vakanditi
vakada kuti ndiitewo, asi ndairamba ndichiti ndakamirira mukomana wangu tozoroorana ndiri mhandara. Upenyu hwakandiomera, mari yandaitambira yaive isingakwani nekuti ndaive ndine zvakawanda zvekuita. Apa ndipo pandakazoti regai ndichingoita dhara rinobatsira. Ndakaita dhara rangu raindida uyezve raindichengeta. Ndakatanga kunyatsoonekera ndichigara ndine mari. Apa public transport taive tisachazivi, kwese kwandaienda aingoya achinditora. Upenyu hwakatanga kunakidza. Amai handina kuvabudira pachena kuti ndaive ndana Blesser, asi I think vaizviziva nekuti ndaienda nemagroceries nemota. Bhodhi yatochinja, amai havana kubvunza, asi vaifara kuona chikafu. Panguva iyi painge pasina vana vechidiki vaityaira semazuva ano, saka munhu aitoona ndichibuda muTinted Prado aitoziva kuti idhara. Apa mumhandara pakanga pasisina nemafambiro andanga ndakuita nemukomana wangu zvakabva zvapera. Ndakava nemurume uyu kwemakore 2 ndokubva ndazosanganawo nerimwe dhara rainge rine mari kupfuura wangu. Ini ndakanga ndatanga kumhanya navo vose. Wekutanga akazviziva asi haana kundiramba. Akati ndirambe mutsva, akati andiregerera nekuti ndaive ndafurirwa. Ndakanoramba mutsva uya asi haana kuzvitambira. Akangoti ndokuda zvakadaro. Indikati bo ndokuenderana navo vese. Pasina chinguva ndakabva ndabata pamuviri. Ndaiziva kuti ndepe murume uya wechipiri nekuti wekutanga akanga amboenda kunze kwenyika nebasa. Ndakaudza murume wepiri kuti ndazvitakura, haana kuramba. Akatofara akati ndokuita mukadzi wechipiri. Ndakabvumirana naye uye ndaiziva kuti aikwanisa kundichengeta nekuti mari aive nayo. Ndakaita mwedzi unenge 3 ndisina kuona amai vangu. Ndaingosangana nemunin'ina ndomupa mari kana chikafu. Murume uyu aiti aizorora kana mwana azvarwa. Iniwo ndaitya kutaurira hama nekuti aive akura murume wacho. Pasina nguva basa rangu rakabva rapera, saka handina kukwanisa kuramba ndichagara kuimba yebasa. My only option was to go and stay with my mom. Semunhu anga aitawo muviri mukuru, dumbu raisaoneka, asi after a few weeks amai vakazvibata. Ndakavaudza plan yangu nemurume uyu, asi havana kufara nazvo. Amai vakandiudza kuti ndikawanikwa handaizokwanisa kuramba ndichichivachengeta nevana. Vakati I'm too young to be pabarika. Ndakamboedza kuvaignora asi vakaramba vakashinga. Ndaionana nemunhu wangu, ndakamuudza kuti anditsvakira kwekugara, asi akati ndingomira arore nekuti pakaita chaindiwana nayo aizoripiswa. Amai vakaramba vakashinga kusvika kudana sahwira wavo kuti ataure neni. Mwana wangu ndakanga ndavaudza kuti ndomuda, asi vakati anokanganisa upenyu hwangu. Ndakakurirwa namai nasahwira wavo vakaenda kunobvisa nhumbu yanga yakuenda ku6 months. Ndakarwadziwa nekuti ndainge ndaita zvinhu zvandaisada. Akatobuda ari mwana, asi handina kukwanisa kumutarisa. Amai nevamwe vavo ndivo vanoziva kwavakaisa mutumbi. Baba vaye vakaziva zvainge zvaiitika, vakandiramba. Ndakatsvaka rimwe basa ndokutanga kushanda. Ndaishanda ndichigara nzvimbo yaiva nevarume vakawanda. Taive vakadzi 2 tichiita mashift. Mumwe musi ndakati ndakarara, workmate ndiyo yaiva paduty. Pandakanzwa dhoo ndakafunga kuti ndiye angouya kuzotora something. Apa ndakaona vari bosi vangu vainge vapinda. Vakauya pandaiva ndiri. Ndakatarisana navo, asi ndakakurwa simba nekuti vaive nemumiri wakakura. Vakandibata vakandiudza kuti ndikaudza munhu hapana ainditeerera nekuti vaive nemari uyezve vari respected panzvimbo iyi. Ndakaudza roommate akanditi tinyarare, ndikaita saizvozvo. Bosi havana kuzondibata asi vaingorova pavada kundiona. Ndakaita pambiri. Ndakavataurira vakaramba ndokuti ndibvise. Ndakada kuramba asi ndakazobvuma ndokubvisa nhumbu yepiri. Tete ndipo pandakatanga kuita zvandinoda. Ndaishanda ndichichengeta mhuri. I never lost focus. Asi pavarume ndainge ndisisada vezera rangu, ndichingoda vakuru. Tete ndakaita nhumbu dzimwe 3, asi apa ndainge ndisachaudzi varidzi. Ndaingoti kuona kuti ndava nepambiri ndobva ndazvomora. Ndainge ndatova shasha, ndava nema connections ekubvisa nhumbu.
ndakange ndisachabatikane nazvo ndaitoita sekudya sadza. I managed to upgrade myself pa education ende ndaisadana nemurume muduku asina mota. Ndaingoita zvemadhara. Handina chandaishayiwa tete. Ndaingochinja mafoni, hembe, zotanga kudriver ndine 19. Vana vakapedza chikoro, ini ndikaitawo changu ndokuwana basa rainge riri nani. Ndipo pandakasangana nevamwe mai kubasa vainamata zvakanyanya. Ndaivateerera nekuti vakandiratidza rudo rwaamai rwandainge ndisingazivi. I became close namai ava. Ndakatanga kunamata, ndakachinja unhu, ndikasiya mabasa andaiita. Amai ava vakandisimudzira pazvese basa, kuchikoro, spiritually. She taught me so many things my mom couldn't. Moyo wangu waishuwira kuita munhu anondidawo semwana wavo. Pakazopera makore akati one day ndainge ndatova part of the family. Panguva iyi ndaive ndisisina basa nevarume, but self growth. Mumwe musi ndirere zvangu mumba ndopandakaona private number calling, ndikashaya kuti ndiani. Pandakadavira foni ndakanzwa ari munhurume, voice handina kuribata. Ndakabvunza baba ava kuti vakawaneipi namba dzangu. Vakati ndakavapa asi ndinoziva pandopa munhu namba. Ene ndiri munhu asingaite zvema WhatsApp group. Murume uyu akati arikuda kundiona. Ndakati ngationanei kwaedza, asi akati aipfuurira kuenda kuHarare. Saka aida kundiona. Ini curiosity ndakabva kumba kuma 10 pm. Ndakaona zibango rino remota randaisaziva. Ndikati pamwe munhu uyu hasiye. Ndakaramba ndakamira pageti. Ndipo pakafona private number iya. Akati ndini ndiri mumota, pinda. Ndakati ndichivhura door, hana yangu yakarova. Murume wandakaona aive murume waamai vaya vainge vachinja upenyu hwangu. Ndakatarisa kumashure ndikafunga kuti mukadzi wavo aive arimo, asi kwete. Vanhu ava vaive nemarriage yaidadisa. Murume uyu showered her with gifts. Imba yavo yaive yakanaka zvisingaiti. Amai ava vaida murume wavo vachitiwo haite zvevakadzi, and I believed it nezvandaiona. Chaingoshota marriage wavo mwana. Amai vainge vakapinda marriage vaine mwana wavo, asi havana kuzokwanisa kuita mwana nemurume osho. Ndakapinda mumota ndikashaya mashoko. Baba ava I respected him zvisingaiti, ende pamakore ose andaive ndavaziva tainge tisati tambotaura tose zvakanyanya. Vakazoti ndakabvira kare ndichikuda, asi ndazoshinga kuti nditaure. Vakataura mashoko akawanda, munongozivawo varume. Ndakaramba zvine respect nekupererwa. Vakandikumbira kuti ndisaudza mukadzi wavo. Hapana pandaiudza mukadzi wavo nekuti I knew kuti she was not going to believe me. Semunhu wandanga ndamboudza history yangu yekuda varume vevanhu. And she trusted her husband zvekudaro. Ndakabuda mumota ndikashayiwa hope usiku hwese. Takapedza mwedzi, murume uya akanyarara ndokubva azotanga zvakare. Apa akauya ari fire tete. That's when I kept my guard down. Ndokubva ndapfuma. Ndainge ndarega zvevarume vevanhu ende ndisisina kana basa nevarume. I was doing okay by myself. I felt terrible doing this to one woman who showed me love and changed my life. Ndakazvisimbisa ndichiti ndikaramba vanonyenga mumwe mukadzi aizoparadza marriage yavo, which is something I didn't want. Ndakati if I date him, I'll make sure she's always happy, and it worked because ndaiudza murume pese paivakanganisira iye ogadzira. Mukadzi akatanga kufara achiti murume wake akuita kunge anooneswa. I made sure kuti airara kumba taingoonana kana vaenda out of town or out of the country. Everything was perfect. Murume aifadza kwese pasina problem. Pakafura makore masere ndikabata nhumbu. Amai ava vakazama kundilinka up with men my age, asi ndaingoramba. Vaishaya kuti nei ndairamba nekuti vaiziva kuti handina mukomana. I didn't want to hate this woman at all because I really loved her so much. So I asked the husband to move me away. Ndipo patakawirana kuti ndinoshanda ku one of his companies out of Zimbabwe. He created a position, akaudzawo madam ivo ndivo vakatonditi ndibvume ofa yavo. I moved, ende baba ava vanoita vachiva kuzoona mwana tete. Mwana uyu akafanana baba ava zvisingaiti. Mwana ava ne 6 years. Baba vanoona mwana uyezve
vakanorora kumba kwedu tine muchato kunyika yandinogara kuitira mabenefits. Ndipo pandaperera. Alright. I think nyaya iripo pekutanga. What I can just say from this nyaya is background yemwana yakakosha. Train up a child in the way they should go. Anditi ndarwadzwa kwekutanga kuti mama vakatora mwana vakabvisa mwana vakanogara nemwana kune imwe imba hombe. Handiti vachigara kune imwe imba hombe vane murume wavo mucelebrity wekuZimbabwe atizivi kuti ndiani. Macelebrity akawanda saka ndokubva marriage yacho yapera vakaita mwana nemucelebrity uyu. After that vakaramba vachiita varume vachiinda kwavanoinda vachisiya firstborn nani nemwana achinosiwa panext door achinosiwa panext door vachiendavo kunzvimbo dzavo. Izvozvo ndozvo zvandirwadza. Ndoona sekuti kwete ndoona tose tinoziva kuti development yemwana yakakosha. Kana Mwari akupai mwana mama kuti mukudze mwana, ko munodirei kuti mumboita anyway. Yaya yandirangaridza musikana aita zvemunjolo. Musikana uyo akasiya mwana akamukira murumbu because mwana aigara achikumbira shamwa dzake kuti dzisarire mwana. Akaona kuti zvingandinetsa. Akazosiya apa mwana porridge ndokukiya ndokuenda 2 days kuclub. Akadzoka akaona mwana achema kusvika mwana afa. Madzimai ngative wana responsibility. Nursing and caring for the child is our God-given responsibility. Anditi mwana ari mudiki because mukutoona kuti mwana akakura akapoma responsibility akadzosarorwa ende pekutanga aida kutoroorwa nababa vakamitisa mama ndivo vakabvisa nhumbu. There's a lot tisati tasvika kumagumo estory. There's a lot of chaos. This is a chaotic story. A lot of chaos kuno kuzasi. Zvinokwai mwana hana kudzidziswa kunamata hana chii. Imiwo vana baba kana maona kuti mudzimai wenyu auya nemwana, she's taking care of this child, imimi mune ziso rekuchochora. Mutarisa mwana ari mumba menyu ari kutokurespectai, ari kukuona as a father figure. Imimi you fail. I assume kuti this man vaitoenda kuchechi nemukadzi wake. Handiti? But you fail kuti mutore responsibility of being a father or being a dad because mwana he looks up to you as a dad. Moto munyenga. Nyaya yangu nopera yakadai. Nandisa vachingotumira chiti tumirai. I didn't know kuti nyaya ichanopera yakadai. Alright. Regai tipinde munyaya yedu yechi2. Kamera iyi yakupera moto saka regai tichaigumira pati to continue nekamera 1. Tisatapinda munyaya yedu yechipiri. Ndoda kungoti muri Zimbabwe ndauya pano kuzokutendai nezvamakatitira pana Farai neFriday. Handiti Friday pandakaposta nyaya nchiti pane mwana anonzi Farai atizotauri mazita rake rose full name anga achitsvaka mari yeschool fees. Saka ndoda kungoti ndikupei maslips. Pane vakabhadhara toda kutenda vakabhadhara direct kuchikoro $80. Pane vakabhadhara direct kuchikoro $80. Tinokutendai Mwari akuitirei zvakanaka. Then tina mama vakatitumira mari $80. It was I think 1,800 rand. Mari iyoyo ndakanoitora yose ndikanoisa pamukuru ndikatumira Farai nesoro. Tiri panyaya ipapo yefees, Farai ari kutoowa mari iri more than $80. Mari yake yakati one yaari kuowa. Saka mari yose yamakatumira 80 yakabhadharwa kuchikoro ne80 yamakatumira pamukuru yose iri kuenda kuchikoro because all in all Farai hasn't been paying fees kubva ari form 1 or form 2. Izvino form 4. Saka pane space yakati one day ari kuowa more than $400. Saka mari yamakatumira 1,800 ne$80 ye zvese zviri kuenda kupi kuchikoro. Ndichaisa maslip emukuru neslip yemari yakabhadharwa direct kuchikoro. Then ndine imwe mari yandakatumirwa kubva kuUK. Munhu wacho zita rake ndimutaure hangu. It's about 795 rand. Yakabva kuUK iri kumukuru kuJoburg. Saka handisati ndaane time yekuti ndiende kuJoburg ndonomira muline ndonoicollecta mari iyo, asi ndichaenda ndonoitora, ndichaitumira Farai zvakare. Remember vana vari kugara vari 2, chikafu, hembe, chii zvese hapana.
saka macontribution ose amakaita ndoda kutendai because ari kunocontribute, asi yose toda kuti ipushe kuchikoro kuti agone kudi kuclear. Then ndoda kutenda tina sisi vedu vakati ivo vanoshanda kuorganization inoita zvemascholarship. Saka Farai kana kapasa A-level, O-level, vakutotanga kuapply kuti aende ku-O-level. But iye Farai ari kuti anga asina kuregister science ne-maths because zvinhu zvazvimuremera kuti anoshanda achidzidza achishanda anga asina nguva yekuzostata, saka akanga zvodza kuti anogona kufeira. Then toda kutenda zvakare pane vakandi approach vachiti vari kuda nhamba dzaFarai. Handisi ndakazokupindura here. Vanoda nhamba, regai ndigare ndaisa, vanoda nhamba dzemukoma waFarai boss. Vanoda kuti Farai adzokere anonyora. Vanoda kuti mukoma waFarai adzokere anonyora O-level because ane one subject. Pana vanhu vakawanda vari ku-UK vane +4 numbers. Vakawanda, even vamwe mama vakanditi ndiri kubva hangu kumajor surgery asi ndoda kutumira mari, vanoda kucontribute. Ndiri kungouya pano nichinema vanhu vose to show how grateful we are. Then tinokutendai guys. Then tine mama futi vamwe vakandi approach varoda kubhadharira mwana school fees aroda kuenda kuuniversity. Tinokutendai guys. Then tina mama futi vari kuda kutibatsira kuti tiendese mwana wedu akapasa kuuniversity. Hatitauri madetails ose, vakati tisataura madetails ose. Guys ndinoda kukutendai muri Zimbabwe. Then toda kutenda zvakare ma-psychologist atinoshanda nawo. Tine ma-psychologist atinoshanda nawo. Tinokutendai mose kwamuri. Pana 1 vari ku-UK, 1 vari kuBotswana, ne1 vakanditi ndivatumire vanhu 2 because at the moment vari busy kubasa. Ivi avanza ndavatumira zvavo. But ndoda kutendai kuti this channel is not, I'm just the face, but there's a lot that is happening behind the scenes. And I'm so grateful for I don't want to lie. MaZimbabweans tinozikana nembiri yekuti abhita paFacebook uchinzi kwai muri bhita, muri vanhu vanotuka, muri asi ni MaZimbabweans andinoziva inini. MaZimbabwe andasangana nawo pano pachannel. Handigoni kutendai. Nezuro ndakati ndichienda, sorry I want not ndotaura, but we have to talk about this because vanhu vari kubvisa mari dzavo vachisupport channel ino. Nezuro ndakati ndichibuda muPep because ndakacreate order ndikanotumira kuPep mari yaFarai. Ndopakapinda message yekunzi ndatobhadhara school fees. Misodzi yangu yakabuda so. Misodzi yangu yabuda ndikati Mwari, zita renyu ngarikudzwe. Nekuti muri Mwari anogona. Muri Mwari anonzwa kuchema kwenherera. Ndakafunga zvakawanda ndikamuza kuti ndakabva ndaenda ku-appointment ya-chiropractor nemwana. Ndakati mwana akabuda rib. Saka ndiri kudrive kuenda kwa-chiropractor. Pfungwa dzangu dzakangoita kakumira so. Saka ndakatsika mabreak. Then murume anga ari kumasoro ndobva ndiridzira kuti bhozi ndandiri kufamba. Ndobva ndiridzira kuti ndobva ndaita kunge ndapepuka so. Ndakatsika mabreak because I saw myself in these kids. Like I am Farai. Like basically I am Farai. There was a time yekuti things went wrong. Tisina kana munhu anokubhadhara school fees. Vanhu vachiziva kuti uyu mwana uyu anogona. Murikuzwa zvataura. I'm like an A student. Vachiziva kuti mwana uyu anogona chikoro. People around me they knew, but they just chose to give a blind eye. Kusvika patime yekuti munoshaya kana chikafu kana chii zvese izvozvo. Kuonda kuita 35 kgs. So and I've always wished kuti there was someone out there who could help me. This was my struggle the entire secondary, high school, even university. I've always prayed in my heart kuti Mwari kwamundisanganisawo nemunhu anondisponsor. Ndakazi ndikausha kuti ngadai ndina sister apa ndini firstborn. So pandakatsika mabreak izvo zvekuti pfungwa dzangu dzinoita kunge dzarasika ndobva ndazokomuka mbva ndaenda. I'm telling you kuti Mwari akuitirei zvakanaka. After ndataura nyaya yaFarai pakauya vanhu pachannel panapa. Vanhu vanonditumira message vachiti vedu tine mwana wangu handisogona kubhadhara fees ndine chii. You know what? It's very difficult. I want to make this clear. It's very difficult for me kuti ndirambe ndichizokumbira. Kuti guys dokumbira. It's not something in me. I cannot be doing that. Asi pane mwana 1 ari outstanding. Ndichaisa results ake apa. Mwana uyu anga achibhadhara school fees. Ari kuita MBC. Anditi mukomana anga achibhadharwa school fees nasponsor vake, but sponsor vaka withdraw. Mainini vari kuti ndinokwanisa kubhadhara half ye school fees yake. Ndiri kutsvakawo
mumwe munhu anogona kundibatsirawo. This child is an exception. I think this is going to be our last child for now. Tombomira takadaro because pressure yacho handigoni kuramba ndichingokumbira everyday pamunondoona muti mai vaukwana vadzoka. Asi uyu mwana we I just saw kuti there is much potential in him. Kana kuri kuti pane munhu anokwanisa wana ake ndokumura kuti munditumire WhatsApp number iyi tibatsire mwana uyu. This child really needs us. From now on guys, bomirai kunditumira zvikumbiro zvema school fees nekuti ndakutonyara kuramba ndichidzoka nditi alright. Pana mama vakaunyora tsamba vachiti veduwe ndine mwana wangu wandakamitiswa murume wangu haadi kubhadharira, haadi kuchengeta mwana wangu. Ndoda kuti anonymous, handinitauri mazita enyu, ndinokutendai. Mama vakatutumira message vakati handizivi kuti ndinokutendai sei, Mwari akuitire zvakanaka. Ndinokutendai nekuti makauya to help out this baby. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akuwedzerei mose vanhu vari kutibatsira pachannel ino. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari vari kudenga ndivo vanoziva how grateful I am and how grateful those kids are. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Makasimba here tete, ndauyawo kuzoreurura zvinhu zvandakabatawo mukati meupenyu hwangu. Zvimwe kuda ndinganzwa kurerukirwa. Tete makore anosvika 10 yakapera ndakatiziwawo nemurume ainge akandiroora achienda kunogara nemumwe mudzimai. Ndichida kukutaurai chokwadi tete, ndakambotombogara zvangu 3 years ndakazvigarira hangu hoping kuti achadzoka kana nguva yakwana. Ipapo ndainge ndisingagari pasi tete, ndaimhanya kumapostori ndichizama kurwira imba yangu. Ndakazongopedzera ndasiyana nazvo nekuti mubedroom mangu makapedzera maita senge mukirawa, nhombo nemucheka different colors zvakati bayai vanhu. Mukufamba kwandakaita ndaingonzwa zvichinzi mukadzi ainge ogara nababa vaJayden ainge chatopota chekubata mushonga, nekudaro rwendo rwandainge ndatanga urwu rwaida kuti ndishinge. Kutokaka shangu dzebasa tete, ndakatombonzwa usimbe mukufambira murume uyu, kuda ndiyo mushonga yaishandiswa neSmall House yemurume wangu. Iniwo handina kuda kumbozvinetsa kuti ndandazomboda kuzvinetsawo futi. Ndaingoti ameno kana denga razotendera kana zvikanzi imba ndeyangu achadzoka zvake kana nguva yakwana. Ndambozvipa break kudaro. Turning point akazoya mushure mekunge ndaenda kufamily function. Ipapo ndipo pandakaona kuti ndiri lonely zveshuwa. Tete ndikakudzai kuti society yedu haisati yava ready kugamuchira madivorce nevanhu vari single zvakaoma. Pane paunopfuura napo unyazonzwa kuti apa ndini ndiri kurehwa zvisina kana kupokana. Zvakandirwadza to think kuti ndaitombowa married, marriage ikaparadzwa nomwe mukadzi. Vamwe mbuya pafunction ndiwo vakanditi ndaive here ndashinga kuparadzirwa imba yangu nemwe mukadzi. I should fight for my marriage. Matauriro avakaita mbuya ava airwadza asi chaiva chokwadi. Saka this time ndaizochinja approach yekushandisa. Instead yekuenda kune vanoita zvenhombo, ndaizoenda kune vanobata mishonga. Handiti Small House baba Jayden yaida kuzviita muhadhi. Manje taizosangana pakati semino. Ndakatanga kufambira nyaya dzangu asi I have to admit ndakambobuda mari yakati Saka mukufamba takagara mubenchi takamirira kupinda mudzimba dzen'anga. Munenge muchikurukurwa muchitaura maproblems amuri kusangana nawo. Ndipo pandakazosangana nevamwe mai vakaita vechikuru vakati mwana wavo ainge asangana nedambudziko rakaita serangu asi zvainge zvapera. Saka kana ndakasununguka vaigona kundipa nhamba nemadirection kuti ndigozoonawo sekuru ava. Aya aiva mashoko akanaka tete. Ndakapiwa nhamba dziya ndikati ndaizovabata kana ndabva pandainge ndiri, sokuti ndaisada kumhura varidzi vepamusha patainge tiri. Ndabva pamusha apa ndakabva ndasvika pamba pandaigara tete, ndikafondera sekuru ava vainzi vaigara kuBinga. Vakati mamwe matambudziko hadi pafoni anoda kuti munhu asvike paground tichionesana tichitaurirana. Tete ndaizoita chifino kana zvikabuda, sokuti Small House yaive nesupport yana vamwene ini vainge vasingandidi. Dzimwewo hama ndidzo dzaive kusaidi kwangu, dzimwe dzaiva kusaidi
ngesmall house. Ndakakwira bhazi ndikaenda kwasekuru vaya, handina kurasika. Munhu ane muromo anomborasika here? Ndakasvika vakarondedzera dare rangu tete. Sekuru vakati aiwa masmall. Chero vakarambana 15 years vaidzosa. Vakatoti kana ndichidhauta kuti vanoshanda, ndivaudze zita nemutupo wababa Jaden ipapo. Baba Jaden vakabva vatofona vachibvunza vana zvinhu zvavanga vava nemakore vasingaiti. Sekuru vaiti small house yainge yafuratidza mwoyo, asi vaizozvigadzirisa. Asi tete, sekuru vakaona kushungurudzika kwandaiita marriage, kushaya mari nekubatwa senhapwa. Munoona tete, vamwene vangu vaiva nesisitemu yekuti vana vakarora havabvi pamba. Munogara makaungana ipapo. Manje ini, the situation was not ideal for me. Munhu aifanira kurumuka. So sekuru vakanditi murume wangu vaigona kumudzosa aiva maseconds aya. Asi vaida kuti ndiite mari, ndirumuke pamba pabereki, ndisazovhairirwa nenyaya yekushaya pfuma. Hamuchionaka, ndo vanhu vanogona kugadzira restoration of marriage nebonus yemari pamusoro. Wonderful, fantastic, excellent, good work. Ndini hangu ndaifunga mumoyo mashoko aya. Tete kwasekuru vakanditi ndinogeza muviri wese kuseri kwemusha uye ndidzoke ndisina kucheuka. Ndakapiwa bhaketi nemvura yakasangana nemushonga pamwe nemutsvairo wainzi ndewekupumwa mhepo. Ndakadzokera mumba muya kwava kutemwa nyora mbiri, 1 kuchidya chekuright pedyo neSikarudzi, 1 kuchidya chekwaleft pedyo neSikarudzi. Sekuru vakanditi vainge vapedza kundigadzira dare tiende hangu. Asi tete handizivi kuti kupata here kana kuti kudzivaidzwa. Handina kubvunza kuti mari iyi ndaizoita sei, nokuti ndaingovawo nechimusika changu chiri ordinary chandaitengesera zvinhu zvingori ordinary. Hamenowo pamwe ndo vaiziva kuti zvinozoshanda sei. Ndakadzokera kumba, musika wangu wakatanga kutengwa. Ndati zvinhu zvaiperera mudenga senge mabhanzi anopisa. Ndisati ndaenda kwasekuru ndaigona kunohodha kamwe pavhiki 2, asi apa a day ndainge ndoita cash chaiyo. Ndatovhurawo katakishopu kari kufamba zvekuti. Asi tete ndakatanga kunotisa kuti kumusoro kwebhedhi kwangu nechemudenga kune dzvinyu ratova permanent. Mazuva ekutanga ndaingoti dzvinyuwo rinogara mumba, just like shiri or maspider. Ndakatozotanga kuva worried chaiko after ndarota dzvinyu iri richisangana neni pabonde. Tete ndikakuudzai kuti mazuva ekutanga ndaifunga kuti zviri mupfungwa dzangu, sekuti ndinenge ndariona kuzosvika ndasvika papoint yekuti hai zvinhu izvi zviri kuitika live and direct. Ndakatombotenga feather duster ndichida kurirova, rinosuduruka, harina kwarinoenda, rinodzoka roti name nemunduri ndiyesi. Kudotenga doom spray ndichiti ndirifirite, harifi, hakuna kwarinoenda. Ipapo ndakati zenge ndatenga stand, ndatova nemotikari nemashopu, asi nyaya yedzvinyu yaindishungurudza. Tete something was wrong somewhere. Ndakati regai ndidzokere futi kwasekuru vaya, sekuti ndaitoziva kuti uku kwava kushandiswa. Ndakadzokera, sekuru vakati ndamhanya, murume wangu achadzoka, achazango ondinanzva tsoka, sekuti ndinenge ndava boss lady. Ko dzvinyu nhaya yasekuru riri kundishandisa. Havana zvavakambotaura zvine musoro. Kwai monitoring spirits ari kutumwa nesmall house yababa Jaden zvaizopera. Vakandipa mushonga wokupfungaidzira mumba. 2 days dzvinyu riya handina kuriona pausual spot yaro. Ndikatofara kuti ndaizenge ndava free. Musi wechitatu dzvinyu rakadzoka rine ukasha. Pane kuti ndirione pamudhuri rakazenge ropinda mumashiti angu rondibata chibharo tete. Dzvinyu iri riya rinotevera mushana rainge rondishandisa zvisizvo. Ndiwo watova mugariro wangu tete. Pandakazvidiscover kuti ndaive ndapiwa chikwambo nasekuru vaya, it was too late. Ndinoti too late sekuti pandakati regai ndinodzosera ndakaona sekuru vaya vafa. Vana vavo vakaramba kubata dzvinyu, vakati vainge vasingazivi miko dzaro. Tete, I feel defeated. Mari ndinayo, murume hana kudzoka. In fact, vakatochata. I guess kuda akawana soulmate yake. Ini I'm still single. Vanhu havana kumbomira kutaura, vachiri kungotaura. Izvezvi zvavakunzi akaramba murume kuti arombe. Shuwa Nikisi tete. Dai ndakaziva ndakangozviraramira upenyu hwangu. Kagara vanhu vanongotaura whether good or bad. Tete, I'm a miserable rich woman. My kids lack nothing. Asi handina peace. Kana manheru asvika ndoziva kuti zvatanga.
chokwadi kuita murume dzvinyu. Konai tete kun'anga ndaenda kunotsvakeiko. Ng'anga inogara padehwe remombe yakafa, ichikanda hakata nemazino ebere rakafa, ichisvikirwa nasekuru vakafa. Ini ndindoga ndaiva mupenyu ipapo. Zvino ndakazochiuraya upenyu hwangu ndichizeza miromo yevanhu yagara isingashayi zvekutaura. Wodoona kuti chawakagona chaicho hapana. This is very sad. Hapana mabudiro kana wangopinda wadopinda masvire. Ndevari kutaura kuti ndangoenda kun'anga ndatambura nenhombo. Nhombo kuna vanotora Chindevele matombo. Kwai matombo anga azara imba yose. Vakati anyway, ini chiregai ndiende ndinotsvaka help. Zvino help iya mukuenda mun'anga. Anoona zvazvinoita chinhu izvo. Zvoramba zvingoslider so. Chislide. Apinda mukati mazvo. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Guys, nyaya dzanhasi dzakati one day. I think kana kuona nyaya yako isina kuverengwa nhasi unenge tofanira kutoziva kuti ndichaiita zvemangwana, because right now we're at 52 minutes. Tangoverenga 2 mastori chete. Saka alright, regai tiverenge nyaya. Makadi tete Glory, I hope you're doing well. Please help me, and for now keep me anonymous. I'm looking for love on your platform. I'm a lady aged 39, single mom to a 3-year-old son, looking for a mature man akudati chembedzane, age from 45 till 50, andide hangu anoputa fodya. Thank you. Ndozokumbirawo link kana maposta nyaya yangu ndigotevera macomments. Saka vari kutsvaka munhu vari abroad, munhu ari abroad anditi. Saka namuri ikoko. Good evening tete. I'm a girl ari kuma-30 zvangu. Last year I was impregnated and left just like that till I gave birth. I then gave birth to a beautiful girl. I'm so grateful for what the Lord did for me. Friends came together and made it possible for me to have everything I needed. My baby is now going to be 7 months and I would like to bless someone. I know she doesn't have anything. I see she's pregnant. I've girl preparation. I gave birth to a tall girl. Saka hembe dzakawanda dzakaita diki. I wish to bless a new mom hangu who doesn't mind second-hand clothes. Ndaka bless you, hoping to bless another girl, new mom. Hembe it's from 0 to 3 and 3 to 6 months. Also post for me. Ndukunawo Mr. Right who doesn't mind munhu ane mwana. Mwana ndozvichengetera hangu. Preferably a Christian who will love and support me. Saka vati vanogara Kempton Park. Saka kana pane munhu who doesn't mind, aiwa vanditumira picture yavo, aiwa chibaby chiri right. Iposte kutanga ndati vari ku-UK vati fohla. No fohla. Kana uchiputa fohla, no. Handidi munhu anoputa fohla. Guys, kune munhu achiri kuputa fohla. Alright. Takupinda munyaya inotevera. Nyaya yakatumirwa neChindevele. Saka chisa igiya renyu reChindevele asambena. Hi auntie, unjani? Ngicela ungipostele lami and hide ID. Ngingubhudi ole 33 from Zim, Matabeleland South. I came to SA ngile 14 ukuzohlala labazali. During my childhood ngidlule ezandleni zabantu ababengihlukumeza kakhulu auntie, emotionally and physically. Uthando luka mama lo baba ngingathi angilwazi vele. Abazali esasihlala labo ngaleso sikhathi kwakungugogo lokhulu, great grandparents, but basebekhulile kakhulu ukuthi they could not protect us from whatever was happening. Ngingathi bengifana lo mntwana oyintandane anti ngoba umama lo baba they would come ekhaya maybe once in 3 to 4 years baphinde babuyele eGoli. Angizange ngithole isikhathi sokubonda labo or to get to feel ukuthi uthando luka mama lunjani. So ekuhambeni kwesikhathi abazali basithatha ke lo mna wami to stay with them in SA, but as for me ngingathi enhlizweni yami ngase ngiacceptile ukuthi angilabazali ngoba uthando lwabo ngingalwazi. I was full of resentment and I felt like no one really cared. Noma sengihlala nabo abazali akuzange kube le difference kumina. Fast forward, as an adult now, I realize ukuthi I'm emotionally numb, auntie. I cannot establish any bonds with family, friends or colleagues. When people are going through pain, I find it difficult to feel
what they feel. Noma ngisiya kuma funeral, sometimes I see people crying I ask myself ukuthi bakhalelani. Manje as a bachelor, I can spend even the whole year ngavakashela umama aunt, and I know ukuthi akukho normal lokho. Lento it has affected my life a lot ngoba in my life angizake ngibele any successful relationship. I wish I was married and having my own family like others, but the reality and is I don't know how to show affection to a woman. I feel like I am emotionless. I live a very lonely life. My life is like a non-starter. Akekho umuntu engimbambela igrudge, but I just wish my life was normal like everyone else. Ngicela ukubuza bakithi ukuthi likhona yini? Is there any hope for me? Lokuthi ngingasizakala kanjani kulesi simo? Ngiyaxolisa ukuba mude ani. So basically indaba ekhona lapha ukuthi he's saying mama bakathi siya tigara kumusha na gogo koko great grandfather great parents sakanya iliponde kuti unozazvoitika kumusha vana vane vachingoni vavata vamuka. I remember very well tine imwe pilo yaiwachoka 1 pagore. Nobody cares. So a lot will be happening kumusha nemuchingorohwa abuse, all those things that happens. But pasina mama mwana anoda kuti akagumbugwa ati mama ndagumbugwa anditi ubati what you call my finger is painful. What is sorry? That only mwana anoda kuhagiwa kuti morning how are you every time every morning wanangu anomuka makusende nchibikama anototi achitomuka first thing anoyonditi good morning mama ndobva ndamuhaga how are you. That is something that's very simple anditi, but it's very important. They feel protected, they feel loved, and they're going to be able to do the same. Anditi zvafana nemwana anozvarwa pamba pana baba namai vachirovana hazivi kuti mukadzi anoitwa sei. The only thing that he knows kurova mukadzi anditi. Saka vari kuti ini ndakasiyiwa kumusha vana mama nadhedhi vaiuya after 3 to 4 years kuzotiona. Asi ndizvo izvo zvekuti vanhu vanongoya December ka 1 week votoinda vodzokera mwana anongogara ari ega. Saka kuti inini handigoni kudanana. Saka mwana ari kuti inini handizivi ndoita sei. Ndiri munhu ari normal here chero ndikaenda kurufu vanhu vachema ndoshauti vanhu vari kuchemei. I think munhu akagwadziwa mukatikati. But I think my Brahmina as in ukuthi can you just open up and tell us more? There's more to this. But I think the best thing kuti vataure na psychologist because ndo munhu anogona kunodiga kuti tinyasotsvaka how to heal. Ndo vanoziva. I think we need to talk off the platform. Ndo zvandikuona. But my parents panyaya imadzidza here kuti especially labantu abahlala eGoli umuntu uzochiya abantwana abantwana vanomama. Guys, it's a God-given responsibility to raise your own children. Ndichauya nebhuku rinonzi child guidance. Ndoda kuti muwe kuti irresponsibility yenyu guys 3 years 4 years musingaendi kumusha musinganooni vana. Alright, toraiwo vana mugare navo paholiday. Muspend time together. Muimbe happy birthday nevana. Pamunoenda kumusha guys hamba nine makaya lingachiya abantwana. I know a lot of you guys you are watching me lichiya abantwana ekhaya. Maze hambe ekhaya ndizohamba 1 week. Kuphela ufike 1 week wabubusy chambonogadzira hauna kana nguva nevana. Guys, let's spend time with our kids because this is the future generation. Zvakatokanganisika maona story kutanga zvakabvira zvakanganisika vedweka vamwe venyu muchatadza kuenda kudenga Mwari achati where are your children vana vako varipi imi. Alright, nyaya dzedu dzakawanda tasvika 1 hour. Pane nyaya dzose dzandakatumira pana mama vandakati vagadzirise audio futi panyuwani vachinditumira nyaya yenyu yatopera inoda kuverengiwa. Saregai ndiiposte mangwana because right now ndasvika pa1 hour ende kuedita kunozotora nguva yakareba. But tinokutendai nekuna kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Got milk iri kusvika mutown mangwana. Ndota ndichaposta maparcel enyu handiti handina kuhlamaridza nyu. Ndoziva kuti pane vanhu vakaisa 1,000 muaccount vachiti vatende tiri kuda got milk. Aiwa got milk iri kusvika mangwana handiti. Mwari akuitirai zvakanaka. Mongokomenta nhasi 1 hour or 7 way imi. Alright. Anyway, bye bye. Chadzoka zvakare mangwana tipedzise nyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.